Pakati pemakumbo paflood all over, kwangove pakati pemakumbo, dzingava bhinzi, dzingave nhengo dzechirume, munhu wese, both mukadzi nemurume, nhengo idzi dzezviweti dzapararira. Saka ukaona uchizviuraya nekuti wahurirwa, you are very careless. Fungira vana. My advice kumwana wangu mukomana ndezvekuti zvaive zvakudhara zvakachinja. Kare mukomana aiti akakuudza kuti anokuda, kana uri padhuze nemuti waipurura muti wese ugosara usina shizha. Kana uri pasina chimuti waichera chikomba negumbo kudai, uchinyaririra, uchinyaririra. Asi mazuva ano munhu akakuudza kuti ndinokuda, zvinonzi ndinoziva sei kuti unondida? Prove me. Unondiprova, unoda kuproviwa nei? Nekutengerwa drink, nekutengerwa mabhisvo. Kudhara mari yemukomana yaisadyiwa, ndokuyera kwacho kwaivepo kwaizoita kuti nhengo dzakavanzika pasasvikike panhengo yakavanzika. Mazuva ano kana atengerwa drink nemazimba, chasara chichazoyera chii kupindwa mburukwa? Rega kuzviuraya mwana wangu komana. Zvinhu izvi zvazara kwese kwese. Gamuchira zviripo. Once wangomubata achihura, usamuregerera, ngaaende pachiri padhuze. Usanyare vanhu kuti ndinozosekwa kunzi ndahurirwa nemukadzi, because people are there to judge. Nyaya yekuzviuraya, varume vakawanda vari kufira mukutadza kuexpressa mafeelings avo nenyaya yekutya kusekwa. Kana uchitya kusekwa, chingoti kuna madhamu, aiwa mai mwana, iwewe neni tagumira pano, tamba yako nitambe yangu, than kuzviuraya. Kudhara miviri yedu vanhukadzi nemiviri yevanhurume yaiyera. Iye zvino paroad apo hazvishamisi vanhu kungosangana havazivane, votovhurana mabhurugwa ipapo vese pasina kuudzana ndokuda, chototsva ipapo. Saka izvozvo ndozvinoratidza kuti tava kurarama mune humwe upenyu husina kumboraramika pasi chigare. Saka chekuzviurayira iwewe hapana. Chema chaiko chaiko kufa kwemurume, chema chaiko chaiko, asi usazviuraye. Kana uchidonha, donha uchimuka, uchipfuurira mberi nerwendo. Nhamo, dambudziko ratava naro nderevana vedu vakomana. Vana vedu vakomana havasi kuzvigamuchira kuti vanhukadzi vari kuhura, vari kurovesa, asi vanhukadzi vakazvigamuchira kuti varume vari kurovesa. Sezvo pasi chigare kusina kubvira kwakaiswa mutemo wekuti mukadzi haatenderwe kuita barika, chero mubhaibheri hazvimo, asi varume ndo vaitenderwa. Saka varume ava havasi kuzvigamuchira zvava kuitika. Zviri kuitika izvi ispiritual yemadhimoni akasumuka mumagungwa muya munorasirwa madota ezvitunha. Ndo makasumuka maspirituals aya ari kushandisa vanhukadzi. Kana wamubata achihura, ingave meseji, wamubata akararwa chaiko pamusoro, tenda Mwari kuti Mwari wangu mandigonera, mandiratidza zvakavanzika zvandanga ndisingafungire. Asi imimi Mwari, chindipai ushingi nesimba kuti ndipakunda apa ndipayambuka. Kuzviuraya haisi solution. Hongu, unosiya history kuvanhu kuti ndakazviuraya, vanhu vakatarisa, but hazvidzose mweya wako. Mwari chaivo havadi munhu anozviuraya, havadi munhu anozvitongera paupenyu hwake. Mwari vanozvitongera pamunhu wavo ivo nenzira yavo yavanogona. Kuzviuraya iwewe hauna kushungurudza mukadzi, nekuti mukadzi wawashungurudza uyu akatoita move on kudhara muchiri mese. Munhu wauri kurwadzisa pakuzviuraya, warwadzisa mweya wako, ushamwari hwako naJehovha wekudenga, warwadzisa vabereki vako, warwadzisa vana vako, warwadzisa mafriends nevamwe vanokufarira, warwadzisa those who are depending on you. Saka iwewe ukazviziva izvozvo, vakadzi mazuva ano zvakakomba zvavari kusangana nazvo, asi havazvichazviurayi, vakazvigamuchira. Nyaya yekuvimba nemunhu mukore watiri kurarama ndiyo nyaya iri kuita kuti vanhu vazviuraye. Kuvimba nemunhu hakuna kushata, asi ziva kuti munhu wanhasi asiyana nemunhu wakudhara. Zvava kuitika mazuva ano hazvisati zvakamboitika pasi chigare. Kudhara vakadzi vaipfugamira varume vachivapa chikafu. Asi mazuva ano anosvitswa akatariswa panhongonya. Ndipo panoratidza kuti chivanhu chedu chatsvaruka. Mazuva ano kuona mukadzi akashama hachisisiri chinhu chinyowani. Zvangove all over. Saka iwewe usati wazviuraya funga zvese izvozvo. Kuti inini ndikafa inini mukadzi uyu already akaita move on saka what's your benefit? You are very careless my brothers. You are very, very careless my uncles, my friends vese vachafunga kuzozviuraya. Takanga tine umwe mufesi akazviuraya kuCape Town mazuva akadarika. Nhasi tine uyu zvakare hanzi mhofu kudiwe Kelvin. Saka kure kuti varume muchapera mose muchizviuraya. Muchizviurayira chinhu chinonzi bhinzi. Wauri kuzviurayira uyo asisina basa newe. Asi kune umwe munhu izvezvi anotokuda but ari kutadza kusvitsa shoko nenyaya yekuti uri mumarriage neumwe munhu.